Mangwanani akanaka vatereri tinosangana zvakare mangwanani anhasi uri musi wechishanu 16/10/2023 makaterera kustudio 7 nepenyuro yenyaya dziri kuitika muZimbabwe dzamunopiwa nestudio 7 iri muWashington DC. Tinotenda kuti makwanisa kuva nesu muchirongwa chedu chanhasi. Ini ndini Tanonoka Wande ndiri muWashington DC ndichiti ezvino izviri muchirongwa chanhasi. Bato reCitizens Coalition for Change nezuro rakaita musangano mukuru wekutsvaga rutsigiro muMbare. Sangano reMedia Institute of Southern Africa Zimbabwe rinoti rinofara kuti sangano reZimbabwe Media Commission rinokoshesa basa revatori venhau asi richiti vanofanirwa kugadzirisa zviri kunetsa vatori venhau munyika. Vaimbova sachigaro vebato reMDC inotungamirwa navaDouglas Monzora vaMorgan Komichi vanoti havana kubuda mubato reMDC asi kuti ndivo vava kutitungamira. Iyi ndiyo mimwe yemisoro yenhau dzedu dzanhasi ichibva kuno kustudio 7 iri muWashington DC. Bato reCitizens Coalition for Change nezuro rakaita musangano wekutsvaga vatsigiri kuMbare. Mutungamiri webato iri vaNelson Chamisa vakanga vari pamusangano uyu. Evans Zininga weStudio 7 abata murongi wemisangano mubato reCCC vaAmos Chibaya kuti tinzwe zvizhinji. Ichokwadi matrits emuHarare province kustudat kuMbare vanhu vauya nouwandu vanhu vamirire shanduko munyika. Saka vanhu vakawanda chose vachizonzwa mashoko kumutungamiriri webato redu reCCC vanenge vava zvakare purezidend wenyika ino kutanga musi wa23 August baba vaChamisa. Shoko raparidzwa zvakanyanya nhasi nderei? Ndokuti vana veHarare, vana veZimbabwe gadzirirai kupemberera gore ra2023 igore rekupemberera shanduko iri kuuya munyika panenge pavanhu hurumende itsva, hurumende yevanhu, hurumende ichange ichizounza budiriro pamwe nemufaro mune vanhu veZimbabwe. Zvakare vataura mashoko makuru ekuti sarudza tokunangana nazvo toda kuti dziite murunyararo pasina mhirizhonga nekuti CCC ibato rinozikamata zvaro munyararo. Nonga munoziva kuti masvodhi ose adarika tatiri mubishi rekutsvaka makandidhetsi edu kubva kuvanhu vanenge vachidiwa nevanhu. Saka tiri kupedza urongwa hwa musi wemugovera inova provhinsi yekupedzisira provhinsi yeHarare takanangana nenomination court iyo iri kumusi wechitatu. Ndopedzisira ndichitarisawo nyaya dzekuti kunonzi kune mhirizhonga dzinomboitika zvakamirawo sei pari zvino? Izvo zviri kugara zvichingoitika. Ndofunga makaona kuna Magutu, makaona kana Chirumanzu vanhu vezanu vachiita mhirizhonga, makaona kugopwe vanhu vezanu vachiita mhirizhonga. Saka nyaya dzemhirizhonga idzi havasina kudziredza vanhu vezanu nekuti vari kuona kuti vana veZimbabwe vasunura, hakuchina chada kuramba chingoti pamberi pasingasvikwi. Ivo vanhu vachinge zvisvino murongo, vanhu vachida nokuti zvironda, vanhu vachitambura. Chakanakana nenyaya yekumboratidza nemapurisa pazuva ranhasi vatibvumira. Saka tinotarisira kuti ndo zvichagara zvichingoitika panguva dzino dzokutsvaka rutsigiro. Panguva dzino takanakana nesarudzo kuti mapato ose anga achibvumidzwa kuita musangano pasina kudziviswa. Vakafanobata chigaro chemurongi wemisangano mubato reCCC vaAmos Chibaya vanga vari parunhare kuHarare naEvans Zininga weStudio 7. Sangano reZimbabwe Media Commission rinokurudzira vemapepanhau nevatapi venhau kuti vaite basa ravo nemazvo pamazuva ano nyika yakatarisana nesarudzo dzemusi wa23 Nyamavhuvhu.
mutori munyore mukuru weZimbabwe Media Commission vaGodwin Piri vanoti chinhu chikuru ndechekuti vatori venhau vaite basa ravo neumhizha hunogutsa nyika ine utongi hwejekerere vachiti vanhu vachatora zvavanonzwa kubva kuvatori venhau vachizvishandisa kuita sarudzo. Asi sachigaro vesangano reMedia Institute of Southern Africa Zimbabwe vaGolden Maunganidze vanoti sangano ravo rinofara zvikuru kuti Zimbabwe Media Commission inoziva kukosha kwevatori venhau nemedia pasarudzo, vachiti vanoimba kuti kurudziro yavo haipereri mumashoko okuivimbisa kuti vachashanda nevatori venhau zvakanaka, asi vachionavo shuviro yevatori venhau yakafanana nekuti Zimbabwe Media Commission itaure neZimbabwe Electoral Commission pamusoro pekunyoreswa kaviri kwevatori venhau. Tinofara kuti Zimbabwe Media Commission inoziva kuti vatori venhau nemedia zvakakosha pachirongwa chesarudzo chatakatarisana nacho munyika, asi kurudziro yavo yavanopa kuvatori venhau ngaisaguma mumashoko avanovimbisa kuti vachashanda nevatori venhau zvakanaka, asi ngaaonekwe mushuviro dzevatori venhau dzakazara mukufunga kwavo dzakafanana nenyaya yatinochema nayo misi nenguva yekuti kana Zimbabwe Media Commission ikada kuongorora zvichemo zvedu ngaive inoengage Zimbabwe Electoral Commission ZEC panyaya dzedouble accreditation dzatinoona sekuti hadzina kukodzera, asi takutoona ZEC yakatodaidzira ikakokera kuti vatori venhau vanofanira kunge vachibhadhara mari zvepamusoro peaccreditation yavakaitwa ne STMC. Zvimwe zvikuru zvamunotarisa ndezvipi vamaunganidze? Pane zvakawanda zvatinotarisa: kushungurudzwa, kurohwa, kuvhiringidzwa mukuto kwebasa. Tinoda kuti ZMC zvairi kufamba ichitaura mumatunhu akasiyana-siyana, yakabva muHarare, mumasvingo kwakasiyana-siyana, kuBulawayo, vachitaura nyaya yepeace election reporting manual zvakakosha chaizvo uye vari kuita zvakanaka nenguva yakafanira, asi ngavasaguma ipapo. Yava nguva zvino yekuona kuti ZMC yava kuita basa rayo richaita kuti vatori venhau vasaenda parumananzombe munguva yesarudzo. Saka tinokurudzira vapiri kuZMC kuti vachionekwa vachimhanya-mhanya panguva ino kuengage mamwe macommissions akafanana neZEC kuti nemamwe zveuye neva tinoziva vanogara vachivhiringidzana nevatori venhau vakafanana namapurisa uye nevematongerwo enyika mapoliticians, kuti vazive kuti vatori venhau ayo havasi kuita basa ringatarisirwa kuti vashungurudzwe, asi vari kuita basa rakanakira tose vagari vemuZimbabwe, vana veZimbabwe vose nevari muno mukati menyika yeZimbabwe mukuita kwedu kwebasa. Avo vange vari sachigaro vesangano reMedia Institute of Southern Africa Zimbabwe vaGolden Maunganidze vari parunhare kuHarare neStudio 7. Bato reMDC inotungamirwa navaDouglas Munzora rinoti rinoshuvira vaimbova sachigaro webato iri vaMorgan Komichi kuti zvese zvichavafambira zvakanaka mukufambisa bato ravo ravakaumba. Mazuva maviri apfuura vaKomichi vakazivisa kuti vaumba bato ravo. Mutauriri weMDC vaWitness Dube vanoti zvakaitwa navaKomichi zvinoreva kuti vaKomichi vazvidzinga mubato reMDC. Chekutanga ndechekuti tinovashuvira zvakanaka mukuedza kuenderera mberi nenyaya dzematongero enyika pava kuita, nekuti zvavaita izvi semunhu akamboita sachigaro kwenguva refu vanozviziva kana vagara vadaro hausisiri nhengo yeMDC. Saka ingangove danho zvavo rekuti vange vachitora vanhu veMDC sezvatakaona vakawanda vachiita
kuedza kuti vatore vanhu mu MDC vachiti vachiri nhengo ye MDC kana kuti vachiri vamwe ve MDC asi vanozviziva vachairman kuti havasisiri nhengo ye MDC tinongoti ngavaite zvavanoda kuita mune zvakanaka vasakanganise vana vasave vasakanganise basa guru ratiri kuita sebato re MDC saka zvavataura zvese izvi tazvinzwa kwekutanga papress conference yavo zvinova zvinhu zvakatishungurudza kuti munhu wachairman aitadza sei kutaura zvinhu pavanhu vebato kana ranga riri chokwadi asi totoona kuti ringori danho chete rekuti awane mabudiro angoshaya anovatokonya saka isusu tiri kuendera mberi nebasa tiri kuendera mberi nekugadzirira sarudzo zvatiri kuita pakushanda kwenyu mese kwenguva yese iyi vakamboratidza here kuti pane zvimwe zvavasingafari nazvo kwete hapana chavakaratidza kuti havafari nacho kunze kwekuti vairatidzira kuti havagoni kutambira sarudzo kana kuti maresults esarudzo kana achinge abuda takazviona paextraordinary congress pavakaita mavotes anoita iwo 9 vamudzuri vachiita 18 vakupe vachiita 118 vamonzora vachiita 883 vese ava vatatu vakagara pasi vakaedza kuti vange vachiovertena kana kuti vachisendeka zvakabuda muextraordinary congress asi zvakatadza nekuti vana vemdc vanga vasarudza mutungamiri wavo munhu asingagone kutambira kuti vanhu vari kuda kuti nhingi atungamire mutauriri wemdc vawitness dube vari parunhare kuHarare nestudio 7 tabatavo vamorgan komichi vakatiudza kuti mutungamiri wemdc vadouglas monzora vari kunyanya kufambidzana nezanu pf izvo vanoti zviri kushatirisa vatsigiri vebato iri vakomichi vati havana kubuda mumdc asi kuti ndivo vava kutungamira bato remdc handina kubuda mumdc ndiri mumdc ndakutungamirira mdc what is there ndezvekuti pandataita utungamiri hwanga huzvura mdc utungamiri hwebato ukaratidza kuti hunoshanda zvakanaka munyika vanhu vanofunduka wofunga kuti utungamiri huri mumdc hunoshanda nezanupf so ndozvinoreta zvatatipinda chatapinda mumdc ipapo patanga tichifamba tatachionekwa sana vakomichi tatakunzire vanhu vemdc ndozvatakaasori vanhu vezanupf ndo zvatakaramba izvozvo nekuti mutungamiri anga ari ponga yose anga achiwanikwa nguva dzakawanda achidhaina nezanupf mupublic remembe akaenda kuseta masikati vanhu vakazvirekoda akaenda kuajikisirekod ndifos vanhu vakazvirekoda akaenda kumaevents ose anahirose kananaindependence vanhu vakarekoda isache situation vanhu vekoposition havazvinzwisisi nekuti from the experience vakaita vanhu vekoposition yekuti vabatsvangirai for the last 18 years vakatungamira mdc havana kumbowanikwa noruzvinhu vana vazimbabwe vachione vachienda kuset out besides vanga vari prime minister havana kumboenda kuhiroseka kana kuenda kupi independence besides time vanga vari prime minister hazvini kuti ukasaenda kuhiroseka uri kuoposition unovenga magamba ehondo chimurenga no hauvengi ukasaenda kuindependence uri kuoposition hazvikuti hautari independence mukenya o but the body language yeopposition vanhu vanhu vanokuona sekuti uri kudhaina nemunhu ari kukonzera maeconomic problems munyika yavo vaimbova sachigaro webato remdc inotungamirwa navadouglas monzora vamorgan komichi vari parunhare kuHarare nestudio 7 tombotarisa zviri mumapepanhau anhasi munewsday hurumende inokurudzirwa kuti igadzire mari yemapepa ine madhora mazhinji kuti zviitire vanhu nyore pavanenge vachitenga-tenga pari zvino mari yebepa ye$100 ndiyo hombe asi yadzikiswa uremu hwayo nekudhura kuri kuita zvinhu
Munyus de makare sanganore blawayo Progressive Residence Association rinoti arisi kuona zvakanaka zvimwe zvivakwa nema elevator mukuta iri vachiti zvose zvinogona kukonzera njodzi sezvo zvichida kukurumidza kugadziriswa sachigaro vesangano iri vaAmbrose Sibindi vanoti mamiriro akaita zvinhu akaipa zvikuru yave nguva yenyu vateereri yekuzvitaurira mega zvamunofunga nayo pano ndinongotiwo nyika Zimbabwe nyika yedu shuwa yatambura asi yakaiswa paalphabetical order here mwari dai mapindira Zimbabwe purezidendi wedu atongava Nelson Chamisa kutambura kwapera mukati menyika yedu yezimbabwe takatiza tiri musango nanhasi kumusha hakudzokereki Zimbabwe vachamisa dai vatonga nguva yaenda makadi zvenyu vestudio 7 istanetsewa nezano pf iyo istanetsewa nezano pf iyo hei izvozvi takatotiza munyika iyoyo nhamo mari hamuna totori kune dzimwewo nyika toshanda kutoshavira mhuri zano pf yanetsa toshamisika kuti tingaisudurutse sei izvezvi tongoenda kumaelection vakatohwina chekare vanoziva chitsotsi chavo chese chavanoita vanoziva hatizivi tingaite sei hei vakatiomera zvakatiomera tibatsireiwo zvino vakangovharira jobho sikale havana kana mhosva hatongwi vari kuuraya vanhu vari kungobviswa majere nguva dikidikona tobuda mujere taneta isu nezano pf pastudio paul muri sei zvemuzimbabwe zvarema zvarema akomana ungati nimi $1 here $1 riri kutengwa ne 10,000 bonds yeah 10,000 mapepa mangani kuti uzokwanise kubata kana kuti $10 unenge akumanaka Zimbabwe yakutongoda sezviitwa pasudhani apo kutongoti wamananga toite hondo yoparara nyika yacho then mukomana wopinda wotanga kubhiudha nyika patsva zvaoma zvichanaki maswera sei mukoma tanonoka wande neve students studio 7 mose makorokoto kuna Dr. Gaule nhasi vataurawo chokwadi zvinhu zvine musoro zvoratidza kuti Zanu PF kwacho zvayo iri divided apo studio 7 murisei apo vashamararwo se murisei haina hangu vangotaura hangu nevanhu vezanu pf avo vana mavhaza vacho hamene kuti ndiyo here nana mugwada avo nevamwewose zvavo vezanu pf hapana chisingasviki ende hapana nguva isingasviki ichasvikawo nguva yekutoti ivo vanotemba navo munangagwa iwavo vanenge vatobvawo pachigaro ipapo ende zano inenge yatobvawo pachigaro ipapo yose chikabhineti chavo chose paane imwe pati hapana imbozvizori kuti mugabe achasvika nguva yekutoti achatochembera kana kuti achatobvawo pachigaro achatopidigurwa pachigaro bati nguva kana yakwana mwari vanongozviita oga dai angari mwari mwari watinonamata chaiko chaiko iye mwari akabudisa vana veizi mwari vaimbochinja hurumende yezimbabwe kumbopindawo imwe hurumende iyoyo yavachamisa iyi nekuti ndo yoga yatinotoona itori nemusoro dzimwe zvese izvi angori matakanana va ndo vamwanana vana komichi vaivabuda vachitaura panapa studio 7 kutoti angangori mahumbwe ose zvana kongresi vavaita vana Douglas Moses angori mahumbwe yeti zvekutungamira zvine zodzo tenda zvavo pastudio murisei ya mazvinzwa here timu rezanu pf mazvinzwa hanzi mishini yakafa kweurapa kenzo kumupilo hospital nepare renyatwa hospital hanzi mishini yakafa imi muri bhizi kutenga zvikopokopo muri bhizi kutenga mota dzemakampeini muchiisa masipika pamusoro pemota kudaidzira pamberi nezanu pf mishini yakafa yekurapa kenza kuzvipataro umwe anobuda achitaura hanzi maybe 2 weeks tinei tagadzira mishini mune magadzira mishini makutanga kuda kugadzira nekuti hanzi zvataurwa ende munotenga mishini yekurapa kenza kwete kutenga zvikopokopo sekunge fanika vanhu vanopenga hanzi zanu pf musa muri kurova zvirema kumasvingo kumusoro wenyu haiti mushe idzo dzange dziri pfungwa dzevamwe vateereri dzisinei nestudio 7 isu hatina kwatakarerekera tumirai mazwi enyu pawhatsapp number dzinoti +1 202 465 0318 muchitiudza zvamunofunga pane zviri kuitika
Iko zvino tochimbotarisa zvaitika kune dzimwe nyika. Kambani inoongorora nyika dzinogona kukureteswa mari yeMoody's pamwe chete neInternational Monetary Fund vanoti kurwisana kuri kuitika muSudan kuchakanganisa nyaya dzezveupfumi munyika dzakavakidzana neSudan kana kurwisana uku kukaramba kuchienderera mberi. Bazi reAmerica rinoona nezvekudzidzana nedzimwe nyika kana kuti State Department rabudisa gwaro raro reongororo pamusoro pekutengeswa kwevanhu kana kuti human trafficking, richiti vanhu vazhinji vave kunyengerwa padande mutande kana kuti paInternet. Mashoko anotevera anoratidza pamire hurumende yeAmerica. Uwandu hwevanhu vari mudunhu rekuchamhembe kwegwenga reSahara muAfrica kana kuti Sub-Saharan Africa huri kutarisirwa kupetwa kaviri panosvika gore ra2020 sezviri kutaurwa nesangano reUnited Nations. Izvi zvinokonzera dambudziko runoda kugadziriswa nechimbi chimbi munyaya dzekuwaniswa kwechikafu chinokwanira munhu wese. Mukutanga kwachivabvu, hofisi inoona nezvekuwaniswa kwechikafu mupasi rose iri mubazi reAmerica rinoona nezvekutyidzana nedzimwe nyika yeUS State Department's Office of the Special Envoy for Global Food Security yakaronga hurukuro panguva yemusangano weAIM for Climate Summit yaive pamusoro peurongwa hwezvirimwa nevhu hweVision for Adapted Crops and Soils hunozivikanwa zvakare seVAX. Chirongwa ichi icho chakaparurwa pachishandwa pamwe chete nehurumende yeAmerica, sangano reAfrican Union nesangano reUnited Nations reFood and Agriculture Organization chakanangana nekutambira nzira dzekurima kutanga neAfrica kuzvininga mupinyi zvinokonzerwa nekushanduka kwemamiriro ekunze. VAX inonangana nebudiriro yembeu dzisingakanganiswi nekushanduka kwekunze nekukwenenzverwa kwehutano hwevhu kuitira kusimudzira goho rinobva mukurima. Nhumwa yeAmerica yakakosha munyaya dzekuchengetedzwa kwechikafu pasi rose kana kuti US Special Envoy for Global Food Security vaCarrie Fowler vakati, nhasi kurima kwatarisana nezvimhingamupinyi zvakasiyana-siyana zvisati zvamboonekwa munhoroondo. Vakati kuchengetedzwa kwechikafu kunonyatsobva mukuti isu tabata sei zvimhingamupinyi zvose izvi. Chikwata chenyanzvi dzepamusoro-soro mumapoka akawanda anobata zvinobuda mukurima chakapinda muhurukuro idzi chinosanganisira muzvinafundo Lindiwe Majele Sivanda, sachigara veConsultative Group on International Agricultural Research kana kuti SEGIA System Board, Commissioner Josepha Sako vakabva kuAfrican Union Commission for Agriculture, Rural Development, Blue Economy and Sustainable Environment, Dr. Cynthia Rosenweg kubva kuAgricultural Model Intercomparison and Improvement Project kana kuti EGMIP neColumbia Climate School, amai Lisa Safarian mutungamiri vari mushandi mukuru anoona nezvemabasa mukambani yezveunyanzvi hwekurima kana kuti Chief Operating Officer muPivot Bio, naDr. Robert Reiter mukuru anoona nezvetsvakurudzo nebudiriro muzvirimwa kana kuti Head of Research and Development and Crop Science kukambani yeBayer. Chikafu chinokwanira munhu wese chinobva mukuti nyaya dzakakosha dzekuwanisa ivhu rine chikafu nezvirimwa zvinoenderana nekushanduka kwemamiriro ekunze, vakadaro Dr. Fowler. Asi zvatinowana mupasi rose zvikuru muAfrica ivhu rakaparara, zvirimwa zvedu hazvigadzirirwe zvakakwana kumamiriro ekunze, masangano edu haana kugadzirira zvakakwana. Takaumba mubatanidzwa neAfrican Union neFood and Agriculture Organization nemamwe masangano akawanda kuedza kugadzirisa dambudziko iri, vakawedzera Dr. Fowler. Vakati Pivot Bio iri kutevera nzira inonakidza yekuwanisa gasi renitrogen risina divi remamiriro ekunze kwarinorerekera richiendeswa kwarinodikanwa chaiko kumidzi yezvirimwa. Vakati Bayer ine tsvakurudzo yakakosha zvikuru yairi kuita yekutsvaka zviri kutambudza veruzhinji uye ine zvirongwa zvairi kuita zvekubatsira. Cynthia ari kushanda nesu kubva kuNASA nekuColumbia Climate School
panzira itsva dzekushanda nemamiriro ekunze kuitira kuti tinzwisise kuti kukosha kwezvirimwa zvine utano zveAfrica zvinoita sei mamiriro ekunze. Vakati pachinhano chiri pamwongo, zviminga mpinyi zviri mukuwaniswa kwechikafu chinokwanira munhu wese zvinoenderana nekuwana kwedu ivhu rine utano uye zvinoenderana nekuwana zvirimwa zvinoenderana nemamiriro ekunze. Ayo anga ari mashoko anoratidza pamiro hurumende yeAmerica amaverengerwa neni Jonga Kandemiri weStudio 7. Sezvo nguva yadi yapera, tombotarisa zvange zviri munhau dzanhasi. Bato reCitizens Coalition for Change nezuro rakaita musangano mukuru wekutsvaga rutsigiro muMbare. Sangano reMedia Institute of Southern Africa Zimbabwe rinoti rinofara kuti sangano reZimbabwe Media Commission rinokoshesa basa revatori venhau, asi richiti vanofanirwa kugadzirisa zviri kunetsa vatori venhau munyika. Vaimbova sachigaro vebato reMDC inotungamirwa navaDouglas Munzora vaMorgan Komichi vanoti havana kubuda mubato reMDC asi kuti ndivo vava kuritungamira. Tasvika kumagumo echirongwa chedu chanhasi. Ivai nesu zvakare manyoro anhasi apo tichikupai zvedzimwe nhau. Ndiri muWashington DC, ndini Tanonoka Wande, ndichikusiyai muri mumaoko maMutungamiri Nkomo nenhau dzeIsindebele. Love.